Nasi mu studio ndina Sekuru aPhiri. Makadiko Sekuru. Munofara ere Sekuru? Ndinozvikudza ndofara. Munofara? Right, kuri seiko kwamabva? Kwandabva kwaana. Anditika. Avo vari pasaidi yanzvadzi yenyu? Hanzvadzi yangu. Oh. Alright, ndiGogo aPhiri. Gogo aPhiri. Ambuya makadiko? Tiripo yedu makadiwo. Tiripo yedu. Kuri seiko kwamabva? Kutsvene. Anditi? Asi mimi ndazonzwa nevana kuti hamusi Gogo aPhiri, munoera chimi? Inini? Hai musataurise Sekuru tarisa inini? Tokondo sanganawo zvedu pauroyi wedu. Makasangana naSekuru wa pauroyi wenyu? Asi hamuna ukama? Hatina ukama nawo. Asi mimi hamusi Phiri? Inini? Ndine Phiri yangu ndakubelekewa kubikwadza ita zibereki. Alright, okay. Right, rega ntange kutaura naSekuru. Nai Sekuru, ichokwadi kuti muri kuita zveuroyi? Hongu. Alright. Mune makore mangani? Ndine 65. Ndo makore enyu kuberewa? Alright. Saka zveuroyi zvakatanga sei izvi? Zveuroyi matangiro zvakaita zvakatanga zvikidaro. Tanga tine mushonga wanga nawo wanakasiwa naSekuru. Sekuru venyu mimi? Sekuru wangu. Baba vani? Baba vaamai. Baba vaamai? Vaenda kuMozambique. Ndobva vandisira mushonga zvikanzi iwe kamuti aka turi tuviri tuchengete. Usati rase ito. Ndiro, tobva ndatichengeta. Vaenda paapo. Tabva ndagara nato. Ndagara nato. Twainzi ndetwei? Ndichengeta ndochengeza musha. Antochengeta musha? Musha. Twakakura sei ndiratidze? Zvinge masikiti mekisi diki tutukiso. Alright. Saka twaigara pai? Twagara tiri mumba. Alright. Twagara tiri mumba. Saka ndizoona manje mhuri dzikuita sei dzikuparara. Alright. Kuti nditutu saka chichi kunza kuti vana maiti ndotokuchengeta pamusha? Pamusha pacho paichengetwa papanei? Tanga tiripo tisi nevana vangu nemadzimai yangu ipapo. Aiwa, ndikuti chaichengetwa pachivana property yange ri security yechi? Angonzi chengetai chete. Musati rase tunhu itoto. Kusvika ndabva kuMozambique ndikadzoka ndoya ndichitura. Ima muri kuno? Ndanga ndiri kuno. Alright. Kubva madini? Ndamba ndakatuchengeta. Asi tadaro manje tunhu yetu manje. Vatanga takundipadzira vana futi. Takundipadzira vana izvi. Seriously. Ndati ngatisa mbachi ndifamba nato muhomwe. Ndifamba nato. Asi ndichifamba. Taifuta mbijana. Kufuta sei? Kufuta muhomwe. Ndaisa kuwani mbachi umufuti mbachi. Ndichifamba. Taifuta. Antofuta kudaro ndibona zvinhu zvakundomera ndobva ndadzorera bhachi kusvika kuisa kumba ndakufamba havana problem. Saka vana vabva vatanga kufa pamba. Vakufa vana mana kuchiko chikuti kunza kuti vana vangu apo vachingofa kudaro. Ndipo ndakazobudawo nevarabhera kutiza bhera nditusiye takadaro. Ndatusiya takadaro ini kwakutiza. Pandakazodzoka kusiya pamba ndakondiite sindipagari mukadzi akatiza wabva afawo futi kuti manje pachagarikera vana vangabuda watizawo vaenda kwanodawo. Ndadzoka ndipo ndokozodzwa kuti kuna Sekuru ningini. Alright, aiwa ngatimbotaura nezvezvinhu zvenyu zvozvo. Alright, ngatiite iso Sekuru. Imi pandakuona ndichikuvhunza ndichiti nai Sekuru, ichokwadi here kuti munoroya mukati ndikati mune vana vangani mukati ndandine 9 ndakadya vana 7 wasara 2. Right, kana muchiti ndakadya muri kuti isusu kana muchitaura kuti ndakadya tikuona muchitodya kutsenga makavadya sei? Majira acho majira acho nyaya yaitika majira vana chaitika waingoja zvemukati
muona imi muri kuti mwana ita akafa totora zvemukati ndoja maitora zvemukati ari kupiko avigwa atovigiwa kana vachiradzika pai masawira kandi mwana anopinda mukovini apinda mukovini baba masawira apacha anomboona andimuona saka patenga wavhara papa obva tora zvemukati zvezvi zvatosara kumba anoviga chi nyama imwe yaita se tatochengeta kumba takutoja kana muchiti tatochengeta maichengetana naiye hama yenyu iyeyo arapa naye atete ndizvo ndizvo kungu tinali kuita jano. Alright. Jano. Maita jano sei kuja vana akete tikapa uyu wangu taja. Imimi gogo mamune vana vangani? 5. Saka venyu makajika vangani? Vese andina mwana. Amusisina mwana right now? Andina mwana kana kunichengeta. Andina. Alright, munoshanda muri vangani? Kana mchiti taita jana munoshanda muri vangani? Takawanda. Pange pakawandiwa. Tinali pakawanda kuwanda. Vazhinji vakatotiza nenyaya yewa ningini yevakomana vamwe akaparara. Ore kana mchiti takawanda muri kuti tikutaura nezvenhamba yevanhu vangani? Tanga tiri 5 wa5 wedu apa tataoneka tiri 2 hozi ndini ndakazo aiwa imimi sekuru muri kutaura muchirerutsa gugava vari taura kuti takawanda. Aiwa vamwe akatiza tinali takawanda. Mungaita vangani gogo? 10 here, 100 here, 50? Mamuri vangani? Vana. Ai varoyi. Aroyi. Wobo vamwe akatiza tinali takawanda. Manje tasala tiri yanga kuno kutiri 2. Alright. Akatiza. Saka maizivana sei, maisangana sei kuti muzive kuti uyu muroyi? Maita meeting here, maita misangano here? Misangano yacho maita kupi rini? Misangano yaitika taenda pasi pemwacha kuti munhu mukana uchinga wakararaka maimutsana usiku we chama chuya katabya kutaungana chuya tiite madhiri aya. Maimutsana sei? Pange pane risero. Pana chisero. Ndiye chitika mbuluruka nacho mbulururu. Chisero. Chienda uko. Moburuka muchenda kumusangano? Tichenda kumusangano kwakuyenda kaloya kuye manje. Musangano wacho maitira kupi naye sekuru? Taitira pasi pemwacha. Iko kwamunogara? Mobvepi? Ndobva kuningini ku Hemstone. Hemstone iri kupi? Hemstone ku Grindel. Ku Grindel. Alright. Saka ikoko ku Grindel kwacho ndokwamaitira musangano? Ku Glendale. Ku Glendale. Sure. Pamuhacha. Pamuhacha. Alright. Sapa musangano munenge muchite? Tingekirangana kuti pari zvino apa nhasi tikuenda kumba kwani kwatinobaya munhu kana kuti nyama yakasara tinoipedzisa rini. Pamuri kunobaya munhu munombaya sei? Mabayiro emunhu haanetse. Nyanga. Munenge mune nyanga? Ndinga nyanga. Moita sei? Munoita zvokuita sei? Ndada kuti nhasi ninguyu afe. Ndomunongedzera kuti nhasi jana iwewe nhasi jana riri kwenyu imambuya kwedu handi takambobaya papa. Saka sondo rinori rakwenyu ikanga unongedzera mwana wake akutofa iye. Anosarudza kuti uyu ndiye ari kufa ndiani? Anosarudza ndiwo abereki wake. Wabereki? Abereki. Ndo vanobva vasarudza kuti uyu. Tora anofuna kugona basi. Saka imimi sekuru pavana venyu 7 ndimi maisarudza kuti uyu ngaende. Uyu ngaende. Ko indava anenge asarudzwa mune makamavenga here? Aiwa ndingasambomvenga asi nyaya inomboitika manje ichi. Imi. Ko mukaramba? Ndini ndakutoenda. Ndiri takufa. Ko mukadzi wenyu akafa nei? Ndizvo zvofuzi makamudya?
uyu manje mutorwa manje anokujiwa ndiye munhu akabewa mahara kana muchiti takambaya mahara kana muchiti makambaya mahara murureve kureva kuti hapana nyama yake yakajiwa zvoda hama dzake kana asiri ari mutorwa haajike anovava kana risiri ropa renyu haajikike saka muri kuti nyama yemukadzi wenyu yaivava inovava haijike saka makaita sei kwangusiya zvakadaro pamuri kudya apa muri kudya nyama chaiche zvokuti imimika muri kutaura kuti totora nyama todya kana zvemukati matumbu vanhu vamuri kutaura kuti makadya right now tikaenda tikanofukunura mabhokisi avo kofini tinotowana munhu asina zvemukati mune makadya tinenge takadya mune musina chinhu zvesho munenge musina hamuna munofunga musingomuisa mukofini achiri kunze tinenge tatotora kudhara zvatinenge tichida munozvitora nguva yanti munhu akafanenge vanhu vanenge vari panhamo vakaungana mozvitora sei zvinotoreka unozviona masaviri ambozviona tinenge tatotora kare anenge asina matumbu matumbu totora saka vanhu vese vanofamba modya matumbu chete atodya matumbu tinenge tiri mumajana edu ka ndoti inini vangu ndikudya nevava atore munhu wese mosarudza ndikudya neuyu ndikudya nouyu saka imimi venyu vana makadya nani takadya neava makadya muri tu tiri tu ko vana vagogo ava vakadya nani naIgogo venyu vana makadya nani takadya nevava tikaita ukutabhurala tinali kuita chivirye saka maitoita majuti kuti mukauraya wasekuru ava kouya wenyu kouya weuyu alright gogo imimi vana venyu hapasina vapera handina izvozvi handina saka muri kudyei manje hapana kundoshupika kudaro makudya vana veava chete nakudya vana vava manje apera kunywa naimi saka gogo ava zvavasisina vana imimi masarirwa netu ndasara netu saka ivo zvavasisina zvavari kuunza patafura imimi munotouraya venyu muchitodya hazvikwanisiki nekuti nyaya yakazoitika manje kuda kuti tozouraya vangu ava vana vakabuda inini singazizivi vakafamba alright it's okay vana nichataura navo varipo pano vari pokunze kustudio ku ndandoda kuti titange taita sei tanzwisisa zvamuri kutaura right kumusha kwenyu munobva kupi vanhu mimi Mozambique nemose kuri mobva kuMozambique alright munomboendera kumusha tingaenda vungu nachisero munoenda nechisero gogo tinoenda nechisero munoenda nguva nechisero kana kumanheru zvenguva zanguva inoiso izvezvi nguva dzinedzi tinoenda so alright chisero chacho munoita zvokuchiita sei gogo chinombururuka so kumbururuka alright rusero murutaura nezverusero rwatinoziva rwotengeswa mubare rwere ndo zvakaita imimi chenyu chisero chakaita sei gogo chisero chauyu ichi aiwa chenyu chakaita sei chakagadzirwa nei ningi anditi baduliwa so timbaita kutenga iye ukatenga izvozvi manje chisero chacho unochiningirika chinombururuka makachitenga kupi vanhu kugadzirisa marusero nenge rusero rusero izvozvi vakusefera mipupu rwekusefera hupu rwe saka runozobhururuka sei rusero munoruisa chi kuti rubhururuke nyanga munoita sei nofuruzira sopfu chinombururuka nikawa takabata chite chambururuka chobhururuka makagara imomo takagara imomo chikambururuka manje chikaenda uko pamwepo pofuna kuburukira chinotsika ipapo manje takuburuka munokwira muri vangani komurusero iro muchisero mopinda muri vangani tinopinda kana 2 kana 3
kwakubhururuka kwakuenda kupi chinosaludza joka kwakuenda ikoko kwamwe kufuna kunanga ndiko. Alright, saka imimi semimi gogo munomboenda kupi nerusero rwenyu? Ini mpaka tikakwira ngati kunoko tienda kumasambiki, tikachoka kumasambiki iko kubwera muno Zimbabwe, tikachoka muno mumanje tingofambirana mwemwe mutiitana jana. Munotofambirana pachenyu? Muri parusero? Tiri pachesero. Sure. Kwa imimi sekuru rwenyu rusero rwakaita mati? Tidabatana nabhudia. Moita se? Ndiyapitika batana tega saroyi. Takabatana shuwa. One na iwo apira? Apiri chii chenyu mimi? Iyanzva dzenyu, mudiwa wenyu, munoita seko imimi? Apa ndava kuti ichi tikukhala pamwe chete. Pitikhala pamwe chete takurira pamwe chete. Makakurira pamwe chete? Pamwe chete. Kuchengetana nekuchengetana. Ngati hama yangu. Ko pamunenge muri kumusangano wenyu nai sekuru, iwo musangano wevaroyi, mune makapfeka? Kupfeka mbatya dzinenge dzakapfekewa basi, mbatya dzinenge dzakapfekwa zvacho dzinenge dzisiri mapfekero anga andakaita. Nokuti dzinenge dzatova zvipoko zvousiku. Mune musina hembe? Takanzwa kuti varoyi havapfeke hembe. Hapapfekwe hembe. Apfeke hembe. Hamupfeke hembe? Hatipfeke hembe. Kuzvino hamunyarani here vanhu vanenge vari? Hani mune makasangana varume nevakadzi? Hapana zvokunyarana, tinenge tangoenda kuhondo. Musina kupfeka makadaro? Takadaro. Yeah. Ko imimi sekuru rwenyu rusero rwakaita sei? Ini ndinofamba nezizi kwete risero. Vakadzi ndivari kukwira risero kuza anochi. Ini ndinobata zizi makumbo. Zizi chibhururuka. Mobata makumbo richienda unosvika kunomhara panenge vana vabeyango vacho vanhu panosvika ndichingogatsika ipapo ndagara. Pokudzoka ndobata futi makumbo ndakudzwa kuti utapedza basa uko renga ndikudzokera kumba. Ziziri munogara naro kumba? Kumba. Yeah. Saka munenge muchiruudza kuti tikuenda kwakati, zvinofamba sei? Kutaura kuti nhasi tikuenda kwanhingi. Kuti pana mapromisi kuti nhasi tikuenda kupiko. Anasi anditi tikuenda kwanhingi kuyako. Mwana tikuenda kupi? Handi kwanhingi kuyako. Mune muchitaura nezizi? Nezizi. Rinotaura rinonzwa zvamune mutaura? Rinonzwa mashoko chacha kuti alright nhasi tikuenda kwakati. Nhasi tikuenda kwanhingi kuyako. Nhasi kwakati. Right. Ko kuenda kuMozambique munotora nguva yakareba sei? Hai 1 hour and a half kuenda nekudzoka. Tinge tatodzoka. Mune makapfeka here pamune makabatira pazisi? Hapana kupfeka. Ko chando chii? Hakinzvike. Chando? Uri mudege. Chando urikinzwa papi? Iwe uri mudege. Pa 1 hour idzodzo hamubatwe nehope hamukotsire? Wakotsira handi unodona. Nongekutoona kuti ndiri kuenda kupi. Uri mudege. Kudhiraivha kwawo urika uchinja magiya chii chinoitika. Hatonobondera. Saungarari panjipa. Saka mune muchitochinja magiya? Kopapi. Saka munoona sei kuti kwandiri kunanga ndeuku mune campus here kana kuti njokuradzai kuti kwatiri kuenda tiri kunanga uku kana tiri kudai? Magadzirire zvinhu ziso renhingini rinoona pakachana rezizi. Hamune zizi kuti kana kune rima igona kubatira gonzo panza apa. Nokuti tinoona kunge katsi. Saka hapana mabondere amunoita. Hapana. Hamudhumiri kana. Tonhonga chinhu chiripo chete. Yeah. Vedu wega. Dzinoita kunge ngano. Noita kunge ma-statement kana ma-story. NDAKADYA naSekuru pano vari kutaura kuti varoyi. Sekuru vakabereka vana 9, vakadya 7 pamwe chete kane mukadzi wavo. Ko nhai naGogo, ko murume aripi? Akafa. Akafa nei? Makamudya? Makamudya. Saka naiyewo nyama yake yanga isinganake? Yanga ichinaka.
kafa iri ndega kudalo. Alright, makatanga kudya ni murume kana kuti vana? Makatanga murume. Ndiwo makatanga kudya? Ndiye kubudila kuvana. Saka iko zvino muri kurarama naGogo, muri kuchengetwa nani zvamakapera kudya vana vese? Hapana. Aiwa, hamuti hapana zve. Munodyei kumba? Munobikei? Hembe muri kutengerwa nani? Ngokuti ngolokotalo ivava bhudia. Mati iwo bhudhava. Saka imimi varoyi pachenyu munosapotana, munochengetana? Tochengetana. Kwemimi sekuru muri kurarama nei? Nini? Varame yandikira yacho ka. Yakatoma. Ndaimbochengetwa nevana, saka vana vakandisasamura. Vanosasamura kudaro ndobva vazondienda kuna sekuru. Pari zvino soka. Aiwa zvinhu zvanga ndinazvo zvacho zvakatowa nasekuru. Pari zvino so vana kundichengeta. Right. Sekuru, tinombonzwa kunzi varoyi vadona. Ima hamusati mambodona here? Handisati. Gogo hamusati mambodona? Ndombodona pakuyenda kuchiringa. Munombodona? Mukadona moita sei? Nomuka. Kana mamuka nobatirira chisero chire nacho kuchishingirira pakudona kwachene. Hamudone musiri kumba kwenyera, hamudone muri kune imwe nzvimbo? Aiwa ndinodonera kuri tiri kuyenda ikoko tirienda kasangana kupi ikoko pachimuti chedu apo ndipinoma. Kana madona modi nomuka nikamuka manje ndingacha mwecho chataendera ifoto moita sei? Tikadona kuti tadona manje. Augone kuti uite sei kuti niburuke pasi. Azviite ninga uri makare umu. Apa mune musina kupfeka? Ninga tisina kupfeka. Bwera manje chinyanga chire chinoziva kuti takuyenda kupi munhu wechu wadona. Vakuyenda manje chinyanga chibwera manje bvazaita sei. Takusimukira ndenga. Takuyenda. Kuyenda manje pachimuti chedu ipapo tabhala. Yamuti noita. Hamusati mambobatwa here muchiroya imi? Kubatika? Kubatwa nevanhu kuti tabata muroyi nasi? Bata uko hapana. Kosekuru hamusati mambobatwa here? Ndakabatwa. Makambobatwa? Ndakabatwa. Kupi? Kuna sekuru. Alright. Ndiri kureva musati mabatwa nevana kuti ndo zviripo. Pamaienda muchinoroya, hapana munhu wamaida kuroya achibva tokubatai kuti muroyi uyu? Hakuna asi uku ndo wanakabvuma kuti apa ndabatiwa. Alright. Pamuri kuroya, vanhu vese vanogona kuroyeka here kana kuti pane vamwe vamunogona kuti uyu haroyekewo? Aiwa, vamwe chakupindiki. Sei? Vanenge vane mhiko dzavo. Vanenge vane mhiko dzavo kuti ukupinda hakupindiki. Ogona kuroyiwa ndiwe. Pamwe pamba apavhurike dhoo. Ogona kupinda pamusoro pemba kana nepadhoo. Apapindiki. Ogona kuoneka mangwana uri papi? Uri panze ipapo. Panenge pakaita se vanhu vavo vanenge vakaita se? Vanenge vakatsindiwa nemishonga yavo manje. Apapindiki. Vanenge vatova nemishonga yavo. Apapindiki. Nyange zviite sei. Saka motoziva kuti apa papindiki? Apa pakaipa apa papindiki apa. Asi ndikaenda apa. Ndisamona tapedza vana. Nokuti kuti mumba mangu hakuna munhu anotsindika. Takuenda kuvana manje. Muneona? Munoza anoita kunge mafanizi chaiwo chaiwo, kuita kunge mafanizi chaiwo. Anditi saka sekuru pane nyaya inotaurika nyaya yezvidhoma. Mune zvidhoma here? Ini zvidhoma zvakabatiwa hadounyeperai mama. Munazvo? Nanga ndinazvo asi zvakabatiwa.
ko gogo mune zvidhoma here? Vidhoma ndina komera uroyi. Mati? Koma uroyi. Vidhoma ndina. Zvidhoma hamuna, munongoita zvokuroya chete? Kuroya chete. Okay, mune hama here naIgogo? Inini hama ndina. Mati? Andina hama. Ko kuMozambique kwamunoenda kunani? Kundoenda mwaviti kalowa nawo viti kalodza nawo iwawo. Ndiye hama dzangu dziri kuMozambique. kuMozambique kune vamuri kuroya nawo futi variko ikoko? Aliko ikoko yesinidziwa panango vakafa kale pamwe aliko ikoko timbasangana. Yeah, zvakaoma. Sekuru imimi mune hama here vachiri vapenyu variko kuMozambique? Mozambique varipo, tongonzwa ari kunzi varipo but handizivi kuti vachiripo nekuti vava ndivo vaimboendako. Inini mishonga ikuku hanimboikwanisi. Alright. Ava ndivo vahombe havanoziva mafambiro kuti anosvika sei kuMozambique. Inakwanisi ndaita mutete. Alright. Ko kune vanhu vanonamata here, vanonamata kuna Mwari, vamunotaura kuti uyu asvikikewe? Varipo, asi unomboedza kuona kuti iwe anonamata chaizvo here ndikaimboedza kuti panosvikika here kuti hapasvikiki. Asi pamwe pacho hapasvikiki, asi pamwe pacho munosvikika. Saka vatoripo vamwe vanonamata asi vamutonyatsoti apa pasvikika? Hapasvikiki, varipo asi pamwe pacho munosvikika. naIgogo, imi pane vanhu vanonamata here vamunotya? Aliko. Variko? Aliko akunamata. Vokuti munototi uyu haroyekewe? Haitike kana kumbata kana kuita sei kupitapo panyumba apa unocha. Alright. Okay. Ko imimi ndotanga nemiGogo, munonamata here, munoenda kuchechi? Andiende kuchechi, nali kunamata kudhala Zioni. Andiende kuchechi. Hamutomboende kuchechi? Ningokhala liso. Makaguma rini kuenda kuchechi? Nechiri kale. Alright. Kale. Ko imimi Sekuru munoenda kuchechi here? Kuchechi handiendi. Nzira dzandinadzo ndingaende kuchechi kudo kunoedza pera kungotamba iri kurira mugiraundi. Mukaenda kuchechi munoita sei? Handizombotendera ini, ndakatojaira izvozvo. Kana pfungwa dzokuti rege ndimbofurawo nekuchechi? Hamuna pfungwa idzodzo? Kana ndikatovaona vakatoungana apa handina dhiri navo, ngokudarika chete. Okay. Saka kana mauraya munhu munoita party, muno-celebrate? Hatiite party. Munoita sei? Munozwa kuti kana munhu achinge afa, muona kuti munhu kana munhu akafa akaiswa mucoffin, handizika. Munozwa kuti munhu pasi haore, munoziva? Sei? Munhu pasi haamboora. Munhu anoora anenge ari papi? Ari pamusoro ndiye munhu anoora, handiti? Munhu anoora nezuva. Kana ari pasi ari mucoffin, munhu haori, anongosvava. Okay. Munoziva? Haamboora munhu ari pasi. Zvitonzi munhu aora aputika nyepa kuyo munhu anongosvava. Asi munoenda muchimbonotarisa muchinoona? Zvinooneka. Alright, okay. Ko imimi Gogo uroyi hwakauya sei? Sekuru vataura kuti vane zvinhu zvavakapiwa nasekuru vavo, handiti? Ko imimi wenyu hwakauya sei? Uroyi wangu uyu nakatemererwa nyora. Nani? Nirisikana. Nakatemererwa nyora. Nirisikana. Makatemererwa nani? Nabi yangu tati wachikonde. Taona pachikonde pake pipapo. Wasanduka na kuvala. Vala vangu apera. Alright. Okay. Alright. Imimi wani mimuri tu Sekuru naGogo. Panze pevana venyu vamakadya, hama munouraya futi here? Hama munouraya hama futi here? Hama? Vasiri vana venyu dzimwewo hama? Hama dzakapera kare. Hama dzakapera, asisina hama. Dzakapera nemakadya? Takadya.
makauraya futi hama akauraya imimi sekuru hama dzenyu dzamakauraya ndevanani vana sekuru here vaning'ina here vakoma here vanying'ina vamaiguru vabanguru vamwe kudaidaizo kuvabereki venyu vabereka ndiwakatanga makauraya vabereki venyu baba handi baba ndini wakare baba vachise amai vaitochisa nyama chaimbojika nyama yojika ndiani yababa yaamai yaijika samakatanga kuurayani baba yatanga baba vazoenda kuna amai kuamai munovaurayirei kana nyama yavo isingajikike yakanzatoka ndo ine problem ko imimi gogo vabereki makauraya akava ndina ndimi makavauraya ndini makauraya saka kana mauraya hama munotosvika panhamo yacho muchitochema kuchema irufu ndinotangidzira ndikutangizira munototanga kuridza mhere kuvhara mawani ya sekuru imi munoziva nhamba yevanhu vamakauraya makajika vanhu vanganimi venyu hama dzenyu dzamakauraya hama dzangu ipari zvinoso ndine 13 moti vana venyu 7 and then nevamwe vanhu 6 opa wamainini ne 13 kune vabereki 14 15 sure kogogo imakaurayo vanhu vangani ni 4 vangu aiwa ndimati vana venyu mati 5 ka nati 5 nati 4 vakusaidi venidada vana venyu 5 nevamwe vanhu 4 pasaidi vanhu 4 pasaidi vamakajika ndivanani venikaja akaja tese aiwa ndivanani vamakauraya dzenyu hama imimi vana vanenge tete vangu vane mayu yeah right sekuru vauya nevana vavo 2 vakasara kana kuti vasara vari kunzi ndivo vasati vafa saka iko zvino chiregai titi vana vavapinde mustudio tikwanise kutaura navo. Are you a business operating in Harare and targeting the Harare to Greater Harare market with a growing population of over 2.4 million people? If so, here is an attractive way for your business to maximize on continuously informing, inviting and attracting customers to grow market share. Capi Talk 100.4 FM is introducing the small to medium scale business advertising package that is wide-reaching, affordable and effective because of the 2.4 million listeners targeted by Capi Talk 100.4 FM program. Stopping advertising to save money is like stopping your clock to save time. Take this important step in growing your business by marketing and advertising with Capi Talk 100.4 FM. For more information, get in touch with our marketing team, Nigel on 0773 590 715 and Rumbidzai on 0778 422 075. Capi Talk 100.4 FM, Harare's heartbeat. Star FM, sounding good all the time. Tiri muchirongwa Tilda Live. Apo tiri kunzwa zvinoera, zvinoshamisa, zvinochikisa, zvinoda kufumurwa. Makadiko atete? Tiripo muri seko bamnini? Tiripo makasimba here tete. Tiripo. Ndi baba venyera vavagera? Ndichocho. All right. Makaberekwa muri vangani? Ndivai. Vamwe vari kupi? Vakafa. Vakarwara here? Vaingorwara nemusoro chete. Akarwara nemusoro wofa. Akarwara nemusoro wofa. Aifa musi wa 23 November. Ndomadhita chogore rega rega. Vese? Vese vaifa musi wa 23 November. Saka muri kutaura kuti vanhu 7 vakafa musi wa 23 November. Ha? Saka imimi 23 November akatosvika makutorohwa nehani.
zvoti papa ndindi kutotya pari zvino tete kuti pari zvino jana ranga ritonzi rakanangana veduwe muupenyu hwangu kana wabva kwandiri uzonodya mwana uyu achinzwi dumbu rakatakura anongonzi mvura hamuna chinhu chaakatakura. Hanzi mvura hapana chinhu mudumbu. Makaenda kusikanira? Kusikani nini handina kuenda, asi ndakaenda kwasekuru. Alright. Bose takabva nekure utanga kuzvitsvaka. Tizvitsvaga. Ngatimbomirei kutaura zvana sekuru. Hamusati maenda kusikani? Takatanga ndizvozvo. Asi muri kunzikwa, muri kufamba, muri kunzi mudumbumo. Hamuna chinhu. Tete mune vana vangani? Ndine 3 wapenyu. Vakafa vangani? Ndine 3 newe mimba chana. One mimba iyi. Alright, ko bamnini makaroora? Handisati. Hausati waroora? Amai venyu vakashaya garini? Mama wangu ini nakashayika 2006 ndopakashayika mama. Ondi mama venyu mesa? Okay, sekuru makaita vakadzi vangani? Makaita vakadzi vangani? Vakadzi? Nanga ndine vaviri. Uma mune vaviri? Sa vese vakafa? Vese vakashaya. Vese vakafa? Na mama vakafa 23 November? Imi? Mukuti vanhu vese varufa 23 November? Ndizvozvo chaizvo. Alright. Ko ava vatete ava ihama yenyu? Watete ava takangonzoona baba kuti ava watete wenyu, hanzvadzi yangu takabva nayo kumusha. Kuti ndizoti utete wacho ndweropa iri kana kuti ipapo ndopasimuposi. Pahwiri hwavo ndivanoziva kuti ndotete vedu chaivo here kana kuti zvatizviziva. Saka imimi kubva muri wana vadiki makangokura muchiita vanditete? Hanzvadzi yababa? Alright. Ko pamakazonzwa kuti baba ava kana kuti ivo baba futi pachavo vachireurura vachitaura kuti ndo vari kudya vakadya vana vese ava, makanzwa sei? Makaita sei? Makanzwa sei? Isusu takambofamba, kufunga taneta nokufamba. Right. Tichifamba. Right, ndokumira mudhonze chimusvobera. Chimbomira wewe ndiwe wani wakatanga waita nharo. Ini ndakabva kubasa ndikauya kuno. Ndikakudza wona ndaneta kufamba kubasa. Kundikushanda mwedzi nemwedzi yese handisi kupiwa mari. Ndikauya kuno ndikakuudza ndakwireta mari. Aiwa chirega kumitira hasha. Neshamwari. Uchiita nharo ndiyo uchiti baba wazi muroyi. Ndikatoona iwe unenge uchiramba. Shuwa tichifamba. Tibatsirane kufamba. Ora iwe wangu wazvinzwa kuti baba muroyi kwa waifamba? Ndaifamba. Alright. Saka sisi pamakaunzwa mairamba, mamusinga believe. Handisamba believe nchiti baba wedu chaiyo ukutibereka. Kungokumhanya zvako kungota kuti baba waroyi. Awamboona irombo bate. Nokuti isusu baba anodhakwa. Tinobika sadza chikafu tichiwapa asana mboona baba achita se achiroyi. Nditopikisana naye ndopazoti aiwa handi kwandakaudzwa neshamwari yangu ndokuzobuda kwatakaita. Gogochi? Wodinikwi. Tafamba kudaro. Ndinikwi hamusi makubatwa here nezvinhu zvenyu? Zvinogona kudaro. Zvinogona kuita makuti chikisa nyatsogarai zvakanaka pamamakagara. Ko nikwi aita seiko? Munomboita nikwi? Nimbaita. Nimbaita kumba. Munomboita? Zvino zvamakuita tobva tatya kaisu. Alright. Garai mushe ipapa Gogo musatityise panapa. Right, chitaurai tinze. Saka tafamba kudaro. Ndakazomutora ndikati ona cha. Ndanzwa kuti neshamwari yangu kudai muupenyu. Tinogona kuzviona pa WhatsApp. Ndikazomuvhira mapicha ndikati wona wamwedu wakubatsirwa. Umwe wangu ndopakatanga believe kuti hanzvadzi kana uchitaura izvozvo handeti mbofamba. Tafamba kudaro. Takauya kuna tafamba takazosvika kuno tichitsvagawo rubatsiro chichi. Tikasopa kudirect wakuya kuna Sekuru Kanengo. Alright, okay. Tase kuna Sekuru Kanengo vaya vakatibatsira vakatipa mushonga ndine hanzvadzi yangu. Ndikamuti iwe ndiwe unotsvairira baba mbama. Indiri mwanakomana. Ndinoshanda kubasa woona mwedzi yandaita yakawandisa. Saka iwe ukabatsirawo zvimwe zvacho upenyu hwedu ndiri unotibatsira newe tinorarama. Saka baba makavaisira mushonga mumba? Takamwaya mushonga mumba. Takapiwa mushonga nasekuru achanzi enda. Saka maumwaya vakabva vaita se? Baba haana kurara musi wacho abva ngorara abva bvisa hembe sheti. Achiti ndikutsva ndikurohwa tikati baba mukurohwa nei? Zvanzi ndikurohwa wana wangu.
mangwana useni ndakaona amuka akazvimba kumaziso. Tikati baba chii zvakanzai wandikwa muri kufamba nesei kundiudza vana vangu ndopata zvotengesa foma saga echibage tiwane mari yebhazi. Alright, okay. Saka imimi makazovabvunza vakazobvuma here kuti chokwadi ndiri kuroya? Kumba kwa hana si takuno kwa Sekuru akambotanga aramba nditi akaramba ndopa vakazobvuma. Aramba kudai so Sekuru avati shwa kuda ndipikisa ndopa akanzi tsvimbo ya Sekuru yabva mweya mushonga avanzi jamba baba hana bokwanisa utase ujamba vadona adona manyi ndopa akatanga manje kuita izvo zvavatoburitsa chimwe chinhu chachine bvudzi so Mike chimira izvo zvamuri kutaura zviri kutityisa izvo. Alright, saka vakazobvuma vakazotaura vakazotaura akatoti kumbira regerero. Saka zvadaro ndo zvamaona ava isi tinoti teta muchiona kotete pfeka heti muri kubvisa iko muheti 90 ava tichiona vakadaro tichiti nditeta teta ava isusu takazonoti saka Sekuru tinoda kuti mutitsvagire vanhu vacho vanofamba navo vakutitisa zvese kuti tipere kudai nekudai. Ndipo patakapiwa mushonga futi tikapa iwo baba wacho tikati zvamune makuroyawo futi mishonga yamuri kupiwa ko mukazobatawo uroyi tikafamba inazvo imimi baba ndimi aifamba nevamwe wenyu fambai nhasi munoyo wakandirawo wamaitamba navo vamwe wacho vakutotaranzwa vakasara vanovaziva vari vaviri papa pavari pa naitete vamwe vakasara vari kupiko mwakasarawo vamene kuziri ku takabhulidzana ninhasi makaita sei takasiyana kare kare. Aiwa gogo taurai chokwadi mimi makasiyana kare kare zvarini? Kare kare takasiyana takaita kutizawo. Alright, okay, right. Saka baba ndavabvunza muno imimi ava vava vachinzi ndigogo Phiri kudidini but vataura kuti havana ukama navo ava. Chokwadi kana isusu ndo zvakazipisa zvautaura nababa. Asi makakura muchitofunga kuti hanzvadzi yavo chaiyo. Amai venyu pavakafa mama kura zvakadini? Isusu ina ndine mimba mwanangu wekutanga shone. Vakarwara ne baba amai mama angachigeza muchinja usi achigeza muchinja usi memo yabva ngodona dona kwake tabva tanga kuti ange dhakisi redi ndopa takazowa mhanya kuna yo baba angari kubhawa baba ndezvaita mama ndopa takazotora nasisi wangu inini mombe ndopa akazota se akazowatora avhaina nawo mombe atapata zoenda kuclinic akatoiswa drip kwavati kuclinic mama asingatauri baba wavhaina nowaona achidzoka tati kubaba kumama ari seanzika ari palimoyo kaya palimoyo zvikuru yechi baba anza meno kuti anorarama irama manero acho ndopa takazonzanza ashaya. Shame. Saka nevamwe vese vakangofa vese vaifa 23 November. Naimi Sekuru maizvifambisa sei date 23 November? Tata kuti nyama kai ira November ka December tengeta kwenda muna Xmas. Saka why maiuraya muswa? Alright, sei maivauraya muswa 23 kwete mama dates asi pa 23 apa kumutaura kuno wamwe kawo. Saka mwene umwe anenge ne date rake ukajambisa ipapo iwewe ndo kutofa. Sanoona kuti saka mimi renyu rari 23 yangu angere 23 ikapfura 23 moto ndakudona ndini ndakutofa. Mamusingarwadziwe here nekuuraya vana venyu? Waza kwacho wati zvaioneke zvangasingamuoneka. Aiwa zvazvisingaoneka si mimi mega pasi pehana yenyu mamusingarwadziwe kana mamusingarwadziwe kana anzi mbudzi ivo vakazotiudza chokwadi anzi mbudzi inoja vana vayo anzi huku kudya mazai yayo airwadziwe ndo mashoko aitiudza mudhara ndo zvavaitokutaura ndo zvavakatiudza kuti tizosvika kuti ndiwe kutora uya hanzvadzi ndichibva kubasa ndifambe naye kuti azokutsika kuti baba ndo atipedza akusunyepa ichokwadi anzi mbudzi inoja payakasungirirwa saka ndoja vana vangu handije mutoro ko gogo venyu vana maiuraya padheti ripi? Padheti yacho yakuuraya vanhu venyu vangu pese pese venyu maiuraya pese pese. pese pese Nai Sekuru yanzvadzi yenyu
yeve hanzva dzenyu vaifarini? Pamadheta apo ndipo pataipesana bhozi agona kuti tawirirana inini nawo asi aizobatira futi nevamwe ukusaidhu vanobva vabvengedzawo pamwe wawo haasi kudonha apa nasika avo vadonhesa okupi okumwe sati bvaranguza handi maunzawo kutanga paupenyu maisara kudzai maitirambira nehanzva dzenyu kai aiwa iwe nehanzva dzenyu maitirambira kai chinzwa shamwani chinzwa tati mustudio hatisi kuda noise handiti ndofunga tawirirana tisati tapinda muno ndoziva uri kurwadziwa ndoziva une shungu ndoziva une hasha handiti ndoziva kuti une shungu ende une hasha right this family vakatozonzwa nyaya recently kuti baba ndo vari nemabasa aya handitika ndosaka muri kuona panza apa yatomboita bata chaiyo saka baba venyu muchazokwanisa here kuvaregerera? ini kuvaregera kwacho ka ndicharegerera ndanyatsa usununguka mwana wangu kunzi mwana wangu ndambata zvakanaka ndopandichavaregerera. Wakaroorwa here une murume? Handina murume nongopiwa vanoesa zvoti wana wangu 2 years haaende kuchikoro. Wani ndakatopindiswa muguri rapera mubhimu wamwesa haaende kuchikoro kamwe kacho kane 6 years akatomboenda kuchikoro. Vese havana vana baba? Ndinongopiwa nditomboli nambogaroka neimba handina kugara nemurume. Ko nhai baba sei mwana asingaroorwe? Pane zvamakaita here? Pane zvamuri kubata here kuti mwana asaroorwe? Nyaya iri apa ine handi kunyenyeredza. Uyu ndiane nharo uyu kabhodhi uyu sandada kufikisa bhodhi iyeyu kuti uyu kamwana kari mudumbu ika kakaite sei kabude nekuti vari kunetsana kuti nhumbu wakaiona kupi sadangu kuti bheta kanga kubuda kadunga kamwana kari mudumbu. Kana muchiti kamwana kari mudumbu kabude muri kuti chikabude kari kapenyu here? Bheta kangojiwa nekuti hapana. Saka sekuru imi muchinazvo vachinazvo vachiri kurowa here? Aiwa wachiri kurowa zvoti zveye zvaichamera kuna sekuru paakabvisiwa nasekuru achitanzi mukunditorera zvese mukunditorera zvese. Aiwa kana kuti vana vakasara nezvimwe akatosara nazvo. Retiwe baba zvauri kutiwe une nharo zvino hausi kuzoiswawo paraini? Ndipapo nokuti ndikureva mukomana uyu ari kunzani? Ini vakachekutotanga kutoita toya kwasekuru tavazobatsirwa vakataura tanzi ndini ndiri pajana. Ndizvo here baba? Ndizvo. Saka uyu ndiye ari pajana? Ndiye anga ari pajana ipapo. Anga ari pajana? Saka iko zvino hazvichaita? Nezvinhu zvake zvandakatorora zvacho soka ndasara sina kana zvinhu hapasina handina kana simba nazvo zvinhu zvese zvakatorwa. Kwemi mamutye kufa here? Ndinocha. Kana jana racho 23 yacho yakuya kwamuri? Ndonge wapera kava zvino kana vasina kupera harisvike jana iroro. Aiwa kapama musisina kasimba racho zvamuri kutaura kuti makatorerwa mishonga yacho hamusisina? Handisisina mishonga sho yakapera. Kana kuti mune imwe yamuina yamakaviga? Hazvi kubatika futi ukazvibata zvokungotsvedza hapana. Makamboedza kuzvibata? Ndakamboedza but hazvi kuchaya basi hakuna nyaya zvatodhakwa. Alright, kubva kwamakabva kwasekuru wacho iwawa makambozombobhururuka here? Zizi renyu makazomboribata mukabhururuka? Hakuna kubhururuka kunoendeka futi. Hakuchabhururika? Hakuchabhururika ukabva panapa kusvika padhuva kudonha chete apo zvavharana. Hamuchakwanisi kubhururuka? Hakusina. Makadisamwa ka? Imi sekuru iwawo. Right, gogo vakagadzira. Gogo vakatorwa here zvinhu zvavo? Havasata. Zvitoripo zvitovanetsa. Gogo imi muri kunetswa negwemi? Inini kunetsewa nikapinda mumba kudai Phiripo kuni bamura. Mukubhamurwa neko? Mwanangu bishiri. Mati? Nati pamwe mbishiri pamwe kutirodza nazo. Alright. Imimi sekuru muri kuti maishanda naGogo ava munombokweretana here kana kukumbirana? Imimi zvamusisina chinhu munombokweretwa here mishonga naGogo ava yekuroya iyoyi? Kukweresana hatikweresana. Ava vane yavo madzinde, ini ndinyangu madzinde. Ava vanoziva yavo, ini ndoziva yangu. Saka kuda kuti tipanane hazvikwanisiki.
mota imwe yako no driver no mumwe yako ndeyako maitiro yako ndio unoziva driver ndiyo ndifute saka mimi muri kugara na mudhara here kana mwe nomwari kwake apa ine ndakatama tinotogara paimba imwe chete ndakatama isusu pane kwatinogara kushamwari yangu ndokwandinogara inini asi maimbogara pamwe chete pamba papa na baba asi inini ndakatama ndakugara neshamwari yangu ko iwewe shauri kugara na baba ndotobva kubasa kuti yakuna kubhati kubasa kwacho ndikuti kana ndikashanda ndogona ngonzi kubasa nhasi basa rapera zvonogonza 3 months singauri kana mari ndoyakunondiita zvekutambudzika ndikaya kuno tavatengera kana hembe tora hembe dzacho dzodzo pamwe pacho anzi akapisa hembe pamwe pacho akatakura ukaenda nadzo kuhwawa saka ndotozoza kutoti saka chacho chaunoti kana mudhara wangu ndikuti ndikuvabatsira muupenyu chaicho ndechipi apa chikuroya futi hakuna apo futi vachindiva kundipa munyama wacho ukafamba nokundibaba wako naye baba ndimi muri kupa mwana munyama here kuti adzingwe basa ndizvozvo kutodaira manje ngagari mudhuze neni kwakuenda kwacho akuenda kutodaira manje mimi kozva saka imi muri kumupa munyama because abva padhuze nemi abuda padhuze neni ngagari neni padhuze saka zvinopera here apa ndinoona ngezvakatopera apa aiwa kabhati hezvo kana nhasi muri kutaura kuti ngagari padhuze neni akaendera chikure ikoko zvakandiita ipapa vana ivava chii chakaitika naye makavaita sei vakanditadzira ndakaenda kwasekuru ndo zvavari kuchema kuti makatorerwa mishonga ndipandakazosvika zvinhu zvangu zvakaenda kubva kuna mwari akandipawo chiedza kuti ndisvikewo ndinzwe kuna sekuru kuno kuharare kuno sekuru kanengo kuti vandibatsirewo vandibatsirawo ndopandakakwanisa ndikwanise kuti ava namwari wangu nesimba ravo nasekuru kuti vakwanise kuya kuno kuharara vakanditorosera zvinhu zvangu edwega kunoedza tichingotenderera tichingotaura nyaya iyi right ndakuda kupa mumwe nomumwe mukana rikatange nasisi sisi muda kuti chinguna baba taurai nava indoti baba iwo awanditi asiye kuroya asatipedzeso anochengetwa nana akatipedza wona inasi inini wona izvozvo so bp makumbo yangu izvo zvandikutonzwira ndikuda kutoti ndimbo ndipai mukana kuti nditoende koko ndimbwarova aiwa ndipawo mukana awo tawirirana kuti mustudio atidi noise andite baba muri kunza zvitaurwa nevanhu kunza wangu mama right pindurai zvaari kutaura mwana ava ndiregerei mama wangu zvinhu zvangu zvakabatisa zvinhu zvangu makabatisa but handina nazopawa futi nekuti hapasina mukana wachaita futi ipapo ndiregerereiwo right menoyo mukomana alright mira ko kuna teta vodoti chi iyo shamwari ya baba kuna teta anoti tete musatombodaro nokuti hatina rudzi nemima hatombokuzivai nokuti imi kuzwana kwenyu apa nekuroya kwenyu nekubva kwamakaita kumozambiki musanei nesusu zvedu mutisiye imbotisiyai tiitewo dzimba tirorwe manzwa tirorwewo tigarewo dzimba notoshuvira nditi tichatochembera 34 years adzidzi kutamba nadzo manzwa ndisingamboziva kunonzi kuwacha uyu tirauzire murume handizomboda zvinhu zvaizvozvo ndazvibvisiwe musati pamunenge muri muchiteteke muchiomberera nezvedu zvinhu zvenyu siyai neinini alisi nonzi alisi Phiri sana ineni nditoshuvirawo inini kutoshuvirawo goro nemba kutishuvirawo pane kuti ndipiwe vana ivavo apa une ndotadza kuwachengeta shona akatoipinda mbimu memanje beta kutoti ndatete wako nhazi atete wangu alright chimbomire tete muri kuti chii mashoko ataurwa nemwana nikupereka ulegerero iwona chinje abadziwa kuti avo hanzi chi hanzi su tichinje chii muri ndimi muri da kuti vachinje chii vana muri kuvaroya kutaura muri kuvaroya here uyu muri kumuroya here handichaloya manje aiwa mamuchimuroya here kumuloya kundoloyawo ka kundoloyawo kungoloyawo kuti zvidiniko kuti afe kana afa modini takuliwa kwenda kaikiwa kwenda kaikiwa ajiwe va ende futi natava jiwe kana madya modiko moguta
ende futi haya ko baba mnini mudoti chikuna mudhara svebera apa microphone ini unondara zvangu changu chichimo changu ndechekuti vangandipe mhosva kuti ndindakauya nawo kunoko asi chekutanga ndatendawo kutiwo vakutora vamwe wavo waitipedza navo mumhuri medu saka kutiwo tiwo mwari nasekuru ada kukwanisa kuna teta avo vanotita nditete vedu avo vanoti hanzvadzi yavo ivo mudhara vakwanise kutibatsira kuti vakwanise kutorwa futi zvinhu zvavo vadisamwe bhozi tinogara takashungurudzika chete bhozi papa hazvina kupera bhozi hanzvadzi yavo avanazvo izvi saka titori mubhizi hazvinombopera izvi vangatiwo vatikumbira regerera but hakuna rege rinombokumbirwa nekuti mutuporaiti muchavaregerera kana aiwa muri kumbotaura nababa uchavaregerera baba kana zvaita sei kana zvanzvadzi yavo kuti hanzvadzi yavo akabva nevo mozambique zvatorwa ndipandokwanisa kuzoregerera mudhara right mudhara muri kunzwa mashoko aritaurwa nemwana ndikwabata mama saka muri kuti chi baba handichagara nawo pasi sisava zvinhu zvitorwe chete ndefuti mukunza sisi hanzi unzai zvinhu zvenyu gogo muye nazvo zvitorewe ndichauya nazvo okay alright ko uda kuti chi kuna ivo hanzvadzi yavo imimi handima hanzvadzi yamudhara ndima tete wedu asi isusu discharge yedu yatinoda kukuudzai ndeyekuti chekutanga ndichekuti aiwa mining security mukauya nezvinhu zvenyu mining makubuda kana mauya nezvinhu zvenyu kuno kwasekuru kuya zvikatorwa tozoti mimi nababa machena aiwa abo chauya nazvo tinoregererana kwemazuva mangani alright it's okay muri yezimbabwe kunonzi kupererwa chaiko baba ndofunga chiregai tichipedzesa regai titange nagogo ava gogo mashoko ataurwa nevana maanzwa navanhu muri kuti chikwa vari gogo hapana chiningaita anoziva ndiwo aiwazve imi manzwa zvavataura ntika muri kuti chikwa vari inini vakumbira kuti please siyanai nezvinhu zvenyu saka mukuti chii ndichauya nazvo alright muri serious here kana kuti kutongotaura kuti zvikubvei aiwa ndiri serious alright sekuru muri kuti chine mashoko ataurwa nevanhu mashoko ndanzwa asi apo nyaya iripo ndekuti chatotora zvasisawo ko zvenyu imimi mataurira muri kuita ka muri kutaura kunge pane zvimwe zvinhu zvamakaisa samwe hamusati manyatsosunungura zvese because imimi kana mitaura muromo wokuti uyu ngadzoke padhuze neni hachishaike chimwe chete one hachishaike chakasara finish ndicho chinhu hapana kwatiri kumboenda hapana kwatiri kumboenda saipa ndatavakuti tikuda kuti ndimhanye ndikudonhera padhogo kuda kuti asi usina power zvadhakwa asina power asi maipupura aiwa hatidaro maipupura mukati zvinhu zvese ndauya alright it's okay vedwe toda ngotenda sekuru toda ngokutenda nekubvuma kuya pano muchireurura muchitaura gogo toda ngotenda nekutaura zvese zvamuri kuita mabasa iri madei mwari vakakubatsirai handiti mukaonawo pane vanhu ichechi varuna matembo edzai kungopfuurawo neipapo mono kuti zvinoita sei handi mataura mukati chechi hazviri kure nesu izvo chimboedzai kungopfuurawo nepo mungoona kuti zvinoita sei handiti ka imimi mainini nabamnini munonamata here alright ko baba mnini ndakapedza ndatora mwachechi yacho bhosi ndakatona chechi haizikwanisa kundibatsira muupenyu hwangu aiwa anza urangoti kuna mwari ndozvinamatira zvangu ndozvipira ndega matimana angu aiwa kana uri kuvimba kuna mwari uramba uchienda kuna mwari handitika aiwa isusu tinoda ngokutendai nekuya kwamaita ende tinovimba nekutarisira kuti muchabatsirikana handite tichangoramba tichikuteverai
tichinzwa kuti muri papi zviri sei. Sekuru please 23 November ngakanzurwe. Ndatokanzura hapasina simba riripo. 23 November ngakanzurwe mwana ari kutya uyu. Simba hapasina. Zvatodhakwa zvese. Asi time mukuti mukati moita kudomoka che. Uda kuti ndiedze kuti shuwa zvinhu zvakatorwa chokwadi here. Asi kungosvika padhowa apa gona zvadhakwa ipopa. Saka zizi racho riri kupi manje? Zizi mumba rikuti rikasvika manheru so ingotendera haisi kubatika. Asi ndikaribata ndokuenda naro. Makamboona here zizi racho? Zizi mumba mawo uronzwa mhepo kuti kafe. Mumba mavo imo. Hey. Zizi riri kutenderera shuwa. Imi chienda inhasi ticharira chivhunduka nasuno. Veduweka. Ngoda munambozviona tete. Zvakabvisiwa nasekuru. Ropa zvitonuwa ropa. Yeah, bye bye. Maita basa. Tine basa tumacheni.